Zvongobuda pachena kuti vanhu panguva ine vakutongoda epower transition, aiwa kuti power richibva kwarakacentralizwa kuzvigananda riuye kune vanhu vari kuuya vachiti aiwa stop corruption sana VP Costa Nochwenga. Yesterday everyone aiziva kuti rakanga riri bhavhadhe kana zuva rekuberekwa raVP Costa Nochwenga. Pane message inouya chinongwa naMini Baloyi paendo pake yaiva ikakonzesa outrage. Zvinoratidza kuti vanhu panguva inoi aiwa zvigananda nema ZANU PF old madalas vanhu havachazvida vakuda kuti vachirwa pasi ndobva vasubscribe like on the bell icon. Panapa tichipinda pahendo yaMini Baloyi yamuri kuona iyi anobuda achinyora achiti happy birthday muntu wami, you came into my life and made it so beautiful. I'm forever grateful. I pray to Lord Almighty to grant you more wisdom, discernment, patience, love, and most above all a long blessed happy life. Kula uze uko kove soko yangu nikutanda tandi. On this your day, remember God's promises to us, Deuteronomy 28:13, and the Lord shall make thee the head and not the tail, and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath, if that thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day, to observe and to do them. Ndomashwa nobuda nyongo panapa aiwana Mini Baloyi. Panapa tipinda macomments, panapa tonyasa kuona kuti vanhu vanopinda vachireply vachiti Auxilia ngaambonyorerawo wake. Tanzania kuti mukuru anonyorerwa mameseji nana Snowboy Musara mukungunugwa kunge ndivanodanana naye. Mwaipindawo achiti atsigira nevhesi the head not the tail, general is set for the greatness according to his wife. I thought he had arrived, but I guess there is more to come here for it. That is one of my favorite Bible verses, definitely in the top 10. Is they are third time, it is a charm. Hopefully, this time it lasts forever for him. Yes, he had a bad run with Joycelyn and Mary. They say cancer men make great fathers, but terrible husbands. Happy birthday to General Chwenga. Mwari chiti, that's deep. Mwari chiti pakaipa, the head not the tail. Awe Zimbabwe. Mwari achiti ichi chakayama mukaka chikaguta chakakura ichi. Mwari chiti I wonder why the choice of my army were. Mwari chiti happy birthday mukanya, makwira miti, mahomu vambire. Mwari chiti yeah, more wisdom is needed. Ndomashwa nyugwa nevanhu panguva ine. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pesupport iri kubvawo kuna aiwa VP Costa Nochwenga. Pinda kume section medu mafunguro enyu, subscribe or like and chat on the bell icon.